Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombondi wikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Munzwa sei vateereri? Vateereri tinokuchingamidzai kuprogram. Tinoda kutenda. Hurukuro yedu yanhasi ine musoro wenyaya unoti 2300 days. Takaona muhurukuro yakapfuura. Patainzi Mwari aite chinhu asina kumbozivisa chakavanzika kuvanhu vake. Ndobva taona kuti nyaya hombe yakafanana nekudzoka kwaJesu yeSecond Coming inyaya yaida kutoti Mwari azivise vanhu vake. Saka Jesu akabva ati endai munoverenga kuna Daniel kana muchida kunyatsonzwisisa chakavanzika chine chekuita neSecond Coming. Saka taenda kuna Daniel ndokwatakaona kuchiiswa pachena kuti nyaya idzi dzinyatsobuda zvoda kuteera history, kuteera nhoroondo yemafambiro aizoita umambo panyika muchitangira pane hweBhabhironi. Ukanzi waizoteverana neMiddle Persia, kouya Greece, kouya Rome, kwozouya Europe iriko nhasi. Muchapter 2 yakabva yanzi mumazuva eEurope yatiinayo iyoyi ndo panouya Jesu. Yes. Muchapter 7 ndobva panoiswa zvepachena kuti madzimambo achateverana. Asi kupedzisira kwacho chimwe chichaitika Jesu asati auya, rutongo ruchaitika kudenga. Panotanga paitika judgment, vatsvene vozopuwa umambo kuti vatonge naJesu. Ndopatana kuti nyaya imwe chete zvakare yakadzokororwa muchapter 8 yaDaniel. Muchapter 8 ndobva mataurwa zveumambo kuteerana kwawo. Asi pakunopedzisira rutongo rwakaiswa futi ipapo. Ndobva paburitswa zvepachena kuti Jesu asati auya, the Christian Church ichamboita mabasa ekuparadzira nhema pamusoro penyika nekubatsira kudzimaidza basa raJesu kuti risanyatsooneka nevatendi, zvakare nekuchinjwa kwemitemo yaMwari. Ndopakazobvunza nangiro kuti izvozvo zviri kuitika izvi zvichaitika kusvika rini? Yes. Zvikanzi zvichaitika kusvika panoperera 2300 days. Kana 2300 days dzapera, ipapo nyaya idzi dzichagadziriswa. Yes. Ndobva tazosiya taona kuti pane chakavanzika chenguva chataurwa futi muna Daniel. Yes. Che 2300 days. Ndosaka musoro wenyaya yehurukuro yatiinayo wati 2300 days. Pastor Magona apa kana makambogona kusamaraisa zvinorerukira vanhu vakapotswa nechidzidzo chapfuura. Saka chino ichi chiri kukondinya. Right. Ngatibvai tapindamo tione pari kukonzera kuti pataurwe nyaya ye2300 days. Okay. Pana Daniel 8 verengai verse 24 to 25. Daniel 8 verse 24 na 25. Simba rake richava guru, asi hazvingaitwe nesimba rake chairo. Uchaparadza zvinoshamisa, asi uchafara pane zvose zvaanoita. Uchaparadza vane simba navanhu vatsvene. Zvino nokungwara kwake uchafambisa nhema noruoko rwake.
uchazvikudza mumwoyo make nokuparadza vazhinji vakafara havo. Uchamukiravo muchinda wamachinda, asi uchaputswa zvisingaitwi noruoko rwomunhu. Chiri kutsanangurwa pavateereri maactivities akaitwa nethe Christian Church yaane muzinda kuRome. Pari kutaurwa zvekufambiswa nhema, kuparadza vatsvene, sezvamanga muchitaura zviya izvi. Saka ndo nyaya iri kutaurwa iyi. Nyaya iyi yenge yambotaurwa kuchapter 7 pastor sezvamataura. Saka ndokumbira imbodzokai kuchapter 7 mbichana. Mungoerenga verse 24 na25. Daniel 7 pari kuverengwa apa vateereri, pari kutsanangurwa the Christian Church ine muzinda kuRome. Ndo iri kutsanangurwa maactivities aya. Chatinoda kuti mubata apa, tinoda kuti mubva maona kuti next event after kuita the Christian Church ichi. Okay. Yes, fambai pastor. Daniel 7 verse 24. Kana dziri nyanga dzine 10 paushuhwo pachamuka madzimambo ane 10. Asi mumwezve achamuka shure kwavo. Iye uchasiyana navamwe vokutanga. Uchakunda madzimambo 3. Uchataura mashoko okumhura okumusoro. Uchaparadza vatsvene. Uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Christian Church payakanga ichibata pastor nemasimba, makati muchidzidzo chapfuura pari kunzi achakunda madzimambo 3. Takazviona nezvimwe zvidzidzo zviri kumashure vateereri kuti the Christian Church ndiyo yakakonzera kuti maherus nemaostrogoths nemavandals aparadzwe. Panhatu idzi vakapedzisira kuparadzwa maostrogoths mugore ripi mufundisi? Muna 538 AD. 538 AD. Zvekuchinjwa kwemitemo mufundisi vakambozvitsanangura kuti the Christian Church yaane muzinda kuRome ndo yakaita kuti mutemo wechipiri pamutemo ine 10 usakosheswe. Uya unorambidza kupfugamira zvidhori kana kushandisa zvidhori panyaya yekunamata. The Christian Church zvakare ine muzinda kuRome ndo yakaita kuti mutemo wechina pamutemo ine 10 wekuchengeta sabata remusi wechinomwe wevhiki uzvidzwe. Ndobva patanga kukurudzirwa sabata remusi wekutanga wevhiki musi wesande. Zvese izvi zviri munhoroondo yethe Christian Church. Ndo zvakare zvataura vhesi kunzi vachaparadza vatsvene. Nhoroondo yemadark ages inoisa pachena the Christian Church yaane muzinda kuRome yakaparadza vatsvene vakawanda vairamba vakabatirira shoko raMwari. Pazopedzisira pachinzi vachazviita izvi iyo the Christian Church kwenguva nedzimwe nguva nehafu yenguva. Makambotibatsira pastor ingosamaraiza inguva yakareba zvakadini. Takambodzidza tikaenda kuna zvakazarurwa payakazonobuda kuti makore anokwana 1260. 1260 ndichirikuyo kati chidzidza una zvakazarurwa 12 na 13 ichinzi nguva iyoyo pane dzimwe ndima dzemubhaibheri inonzi 42 months, pane dzimwe ndima inotonzi 1260 days, but nengari kuti chiprofita aive makore 1260. Saka kubva muna 538 AD hadzina kumbowanda medzi dzacho vateereri, ingobatai muchinyora 538 AD tikaedha 1260 tinosvika papi pasi? Tinosvika mugore ra1798. chibvai matiudza chii chakaitika mugore ra1798 painzi panozogumira mabasa eChristian Church aya. Zvakaita munguva idzodzo the Christian Church yanga yakusvota vanhu vakawanda, zvokuti chero madzimambo enyika akanga asina rugare nayo. Ndo zvakakonzera kuti France imukire chechi. Saka embara wekufrance akazotuma mutungamiriri wemauto ainzi General Bethia kuti chienda unorwisa ubva wabata mutungamiriri wechechi kuRome uye naye, ende zveshuwa akasvokobata mutungamiriri wechechi akaendwa naye kuFrance ari musungwa achibviwa naye kuRome akanofira mujeri. Ndo pakadimburwa masimba ethe Christian Church ikabva yambomira maactivities ayo ari kusarutaurwa. Saka zvaita sekudaro pastor pachapter 7 verse 26 taona ichimbogumiswa masimba kudai. Inzwai zvinotaura bhaibheri kuti next event yaifana kuitika chii after kubata kwethe Christian Church handiti yazviita until 1798. Chii chinobva chataurwa nevhesi papapo pavhesi ya26 yaDaniel 7. Asi kutonga kuchatanga, vachabvisa simba rake. Ingoitai ndima yekutanga bedzi iri kuti asi kutonga kuchatanga.
Saka zviri kunobuda apa ndezvekuti mushure mekunge the Christian church yaita zvese izvi, ukanzwa bhaibheri rakuti asi, kuratidza kuti yakutora rumwe rutivi, kuti kuitwa hako kuri kuitwa zvinhu izvi. After 1798 kutonga kuchadii? Kuchatanga. Handiti mazvibata ka. Saka ndokutsanangurwa kwe-the Christian church yaane muzinda kuRome chapter 7. But ndo yatatanga kuona futi kuchapter 8 ichinzi iri kufambisa nhema. Saka kuchapter 7 kwanzi vaitavo zvavaita kutonga kuchatanga. Ngatichinzwa kuchapter 8 kuti vaita zvavari kuita zvekufambisa nhema, chichi chaitwa. Verengai verse 13 na14. Daniel chapter 8 verse 13 na14 ndo pari kubva musoro wenyaya wechidzidzo ipapo. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura, zvino mumwe mutsvene zvaakati kuna iye wakanga achitaura, ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika rini? Izvo zvechipiriso chinopiswa nokusingaperi nokudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zviregwe zvichitsikwa netsoka. Akati kwandiri, kusvikira madekwana namangwanani ane zviuru 2 na 300, ipapo nzvimbo tsvene ichanatswa. Ndo paya patakambotaura muchidzidzo chapfuura vateereri kuti Daniel aratidzwa futi maitiro e the Christian church aya anorwisana naMwari aya. Ngirozi dzakada kubva dzamubatsira kuti nyaya iyi haisi kungoramba yakangodaro sekunge Mwari akundwa. Saka ngirozi padziri kubvunzana mufundisi kuti zvamuri kusiya Christian church ichidzonyongodza basa raKristu remusanctuary, nekuti zvaiitika pasanctuary pastor, munhu paiuya negwai rourayiwa achireurura, zvainongedzera Kristu. Aizotifira basa raitwa nevaprista, zvese zvaitwa pasanctuary zvainotenderera kufanodzidzisa vanhu kuti kuna muponesa anodi achazouya. Saka the Christian church manje iri kuratidza kuti instead yekuti zvinhu izvi zvijeke kuvanhu, the Christian church yakadzonyongodza basa iroro vateereri, zvekuti vanhu panhoroondo yese yataurwa vakapedzisira vasaone kukosha kwaJesu. Ndobva vadzonyongedza futi mitemo yaMwari mufundisi kwakuchifambisa nhema. Saka ndo pari kunzi izvi zvaitwa ne the Christian church zvicharamba zviripo kusvikira rini zvichisiwa zvakadaro. Imimi pamaverenga neshona pasi pabva panzi kusvikira madekwana nemangwanani ane zviuru 2 ne300. Ishona matauro eshona. But chirungu chinenge chichiti until 2300 evenings and mornings. Rimwe bhaibheri rinogona kuti until 2300 days. Ndiri kuitira kuti vari kuteerera mururimi rwedu rweshona vanzwe kuti musoro wenyaya wekuti 2300 days wabva pupi, nekuti pamuri kuerenga pari kunzi madekwana nemangwanani. Saka chiri kunobuda panapa paakubuda chakavanzika chenguva, sezvamataura zviya izvi kuti Christian church yaita chapter 7 yabva yati kutonga kuchatanga. But chapter 8 yabva yati vari kuitawo asi nzvimbo tsvene ichanatswa. Saka ndoda kuti muchindibatsira pastor kuti kutongwa kwechapter 7 kuri kudyidzana zvakadii nekumisa kufambiswa kwenhema vatsvene vachizopiwa ushe, because pfungwa idzi chinhu 1 chiri kurehwa but chiri kutambanudzwa kuti tichibate mukuzara. Now kana zvichinzi kutonga, yes pastor, kutongwa uko hakusi kuitwa pano pasi. Ndizvozvo rutongo riri kuitwa kudenga. Right. Saka rutongo urwu kana ruchiitwa kudenga ndo rwakataurwa muchapter 7. Mwari ndiye anenge agara pachigaro. Ngirozi dzichiuya nemarekodzi. Jesu achimiririra nekureverera vese vakatenda kwaari. Right. Saka zvinoitikira kupi? Zvinoitikira musanctuary. Kudenga. Right, pastor. Saka kufambiswa kwenhema uku kwanga kuri kwokuvharidzira kuti basa remusanctuary risaoneke. RaJesu ariye mumiriri wedu. Saka kugadziriswa kwazvo ndokuburitsa pachena nyaya dziri kuitika musanctuary. Kana dzazopera sekudzidza kwatakaita, takanzwa kuti zvitema zvese zvakareururwa zvinenge zvichinoungana musanctuary, zvichisvibisa sanctuary. Saka panopera rutongo urwu zvitema zviya zvakareururwa
zvinobudwa nazvo, tsvina yezvitema iyaya inobudwa nayo musanctuary najesu. Paanobuda nayo musanctuary ndokudzoka kwake kwechipiri, sanctuary inobva yachena. Maite enyu pastor, pamwe pari kutsanangurwa napastor, patichapedza chidzidzo tichakupai maYouTube links yezvidzidzo zvinotsanangura nyaya yavanga vachitaura. But pandiri kuda mapaonere kuti rutongo nekunatswa kwesanctuary zviri kunoitika nguva imwe chete. Ende zvanzi zvichaitika after 2300 days. Imbori nguva yakareba zvakadii 2300 days. Daniel 8 verengai vhesi 19 ne26. Daniel 8 verse 19 ne26. Akati, tarira, ndichakuzivisa zvichavapo panguva yokupedzisira yokutsamwa kwaJehovha, nokuti ndezvenguva yakatarwa yokupedzisira. Verse 26. Yes. Zvawakaratidzwa zvamadekwana namangwanani, zvawakavudzwa ndezvazvokwadi, asi iwe vanza zvawaona, nekuti ndezvamazuva mazhinji anozouya. Saka Bible riri kuti nyaya ye2300 days ndeyechokwadi. But dambudziko rayo panguva yaDaniel yaive ichiri kumberisa kweupenyu hwake, but zvairi kureva hanzi ndezvechokwadi. Ndozvikutotaura Bhaibheri kureva kuti panongopera 2300 days dziya, rutongo rwotanga, nyaya yebasa raJesu musanctuary yochitanga kuiswa pachena, vanhu vochitanga kuudzwa chokwadi. But hanzi time yacho yakareba. Chandaverengera vhesi iri pastor ka, because 2300 days ezvo gore rine madays mangani? 365. Ukaidivide into 2300 panongobuda ndofunga kuma 7 years. But Bible rabva rati time iyi yakareba kurati haisi 7 years, hadzisi 7 years. Kurati tinofana kuziva kuti zvii zviri kuitika. Ngatimboona kuti Bible parinoti madekwana nemangwanani rinenge richireva nguva yakareba zvakadii. Genesis 1 verengai verse 5 verse 8 neverse 13. Genesis 1 verse 5. Mwari akatumidza chiedza akati masikati, nerima akaritumidza akati usiku, madeko akavapo namangwanani akavapo zuva rimwe. Verse 8. Mwari akatumidza nzvimbo akati denga, madeko akavapo namangwanani akavapo zuva repiri. Verse 13. Madeko akavapo nemangwanani akavapo zuva retatu. Saka language yekuti madekwana kana kuti evenings and mornings inotidzosera kuna Genesis 1. Kwatinodzidza kuti ndo matauriro aMwari kana achida kureva 24-hour day yatinoziva nhasi. Day ratinoti Monday rese kana kuti ratoti Tuesday, ma 24 hours aya. Bible rinotsanangura ichiti evenings and mornings. Saka radaro riri kutoreva kuti kaundai ari ma-literal days. But muchiprofita manje, nekuti nyaya ichiprofita. Day 1 rinomirira gore, zviri pana Numbers 14, chiregai kuerenga pastor. Pana Numbers 14 verse 34. Kana kuti Ezekiel 4 verse 6. Vateereri, pana Numbers 14 verse 34 kana kuti Ezekiel 4 verse 6. Panoisa pachena kuti 1 literal day muchiprofita rinenge richimirira 1 year. Zvakajeka kai? Zvakajeka. Saka pari kunzi zvichatora 2300 days. Mupfungwa dzenyu tisatanzwa kambo vateereri, chibva mazuva kuti pakaudzwa Daniel zvaimirira 2300 years. Ndosaka nzvimbo yakareba. Ndosaka manzwa ngirozi yabva yamuudza kuti nguva iyi yakareba. Saka pari kunzi 2300 days muchidzidzo chino patiri kuti 2300 days ibva mazuva kuti chaive chiprofita chinomirira 2300 years. Tosikotangira ipapo. Ndakaimbonzwa kambo. Yes. Thank you pastor. Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive. Ndiri kukwira munzira yekudenga misi yese, ndichinamata munzira tenzikwize kudenga, ndisimudze ndimiseni nerudawira kudenga, panzvimbo yakakwirira tenzimise kudenga. Ndiri kukwira munzira yekudenga misi yese,
ndichinamata munzira tenzi ndikwidze kudenga ndisimudze ndimisenyi nerudawiro kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga handiri zvangu kugara apo pane kupokana asi vamwe vangagara ini ndinoda kusoro ndisimudze ndimisenyi nerudawiro kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndoda kugara kudenga kana satana ndinetsa rudaviro rwangu rwese ngerwekugara kudenga ndisimudze ndimisenyi nerudaviro kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndoda kukwira kumusoro ndione kupenya kwenyu ndinonamatira kuti tenzi ndimise kumusoro ndisimudze ndimisenyi nerudaviro kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndisimudze ndimisenyi nerudaviro kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise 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 kudenga. Jehova nakashika kuna Jona simuka uende Ninive. Tino muchingamidza yevateereri tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu 2300 days. Dzakakosherei nguva iyoyi? Yanzi nguva iyoyi painondopera ndo pachaitika rutongo. Kuna Daniel 8 iri kunzi ndo pachacheneswa sanctuary. Asi kucheneswa kwesanctuary zvinorevei? Ndo kuguma kwerutongo runenge ruchiitika kudenga, nekubva Jesu auya panyika kuzotora vatsvene. Saka zvakatikoshera kuziva nguva iyoyo. Right, Pastor. Ndoda kutanga nekubvunza vateereri ndimunovapindurira. Okay. Nyaya yekuti 2300 days iri muna Daniel chapter chii? Iri muna Daniel chapter 8 pavhesi ya 13 na 14. Ko kana Bhaibheri richiti madekwana nemangwanani zvinorevei? Rinenge richireva zuva chairo rine 24 hours. Rine chikamu cheusiku nechemasikati. Right. Nengari yekuti kuna Daniel 8 kuri kuratidzwa gondobwe nenhongo kuratidza kuti chiprofita. Saka 2300 days dzatiri kutaura idzi makore mangani? Makore 2300 nekuti muchiprofita zuva rinomirira gore. Zuva rinomirira gore. Yes. Tinoda kutenda. Saka tiri kufamba tese vateereri, kana apa mhinduro idzi muri kufamba nawo zviri kureva kuti tiri tese. Chatoda kuona manje akaudzwa Daniel nzi nguva yakadii? Yakareba. Pana Daniel 8 verse 27 ndo panopera chapter yacho. Chii chaakaita Daniel? Verenga iti. Ini Daniel ndikapera simba, ndikarwara mazuva, ipapo ndikamuka, ndikabata mabasa amambo, ndikashamiswa nezvandakaratidzwa, asi kwakanga kusino munhu waizvinzwisisa.
chii chakamupedza simba nekumurwarisa pastor? Daniel ari kubhabhironi iye mufungwa make ainzwisisa kuti havagare nekusingaperi kubhabhironi. Maybe regera tiverenge Daniel 9. Alright, munozoerenga pamuda uzoerenga nyani sikukurambidzai. Pfungwa yandoda kuti muoneka ndeyekuti Daniel 7 vateereri neDaniel 8 dzese dziri kuratidza uipi hwethe Christian church payanga ine muzinda kuRoma. Right. KuDaniel chapter 7 haana umborwara. Saka pazvadzokorwa chapter 8 hazvingave izvo zviri kumurwarisa. Alright. Nyaya yakamurwarisa pastor kureba kwenguva yataurwa because semunhu aitarisira kuti nyaya dzaMwari ngadziitika achiona paakanzwa kunzi 2300 days iye semunhu anga akuziva sezvamaakuita vateereri ezvinomaakutoziziva kuti chiprofita chikati 2300 days chiri kureva 2300 years akaedza kufunga pastor kuti 2300 years ndiye ndisisiko kunenge kuchinani yeti angatodzwa kunzi shamwari nyaya ikai ichiri kachana mamuda kuverenga pekuti iverenga kuti tiverenga apa pekuti Daniel 9 verse 1 na 2 zvino negore rekutanga raDarius mwanakomana waAhasuerusi worudzi rwavaMedhia wakanga aitwa mambo woushe hwaAkadheya negore rokutanga rokubata kwake ushe ini Daniel ndakanzwisisa pabhuku kuti makore mangani akanga audzwa muprofita Jeremia neshoko raJehovha kusvikira pakupera kwokuparadzwa kweJerusarema kuti aive makore 40. Right, mamuda kuti kudea ida ichiti iye akanga anzwisisa kuti vanofanira kubva kuBhabhironi vatemerwa 70 years. Saka panga pakumurisa manje kuti 2300 idzi dzarebesa. But chandadira ndima yamaverenga uri kuzviona here kuti mind yaDaniel yenge yafocused kutime. Right. Kuti ari kutoratidza kuti nyaya yemhuka kuravana kwemadzimambo asina dambudziko. Paakutsvaga mubhaibheri rake renguva iyoyo angauda kutsvaga kuti paripo here pamwe Mwari pavanotaura zvetime. Kuratidza kuti vateereri zvino izvi shuwa isai focus yenyu patime. Pane chakavanzika chenguva chiri muchiprofita chekuti vana vaMwari tizive nyika isati yaguma. Saka akatanga kudzengera kuda kunzwa kuti time yakamira sei. Saka pandima yamaverengayo pasi paaidzengerera achistadha kudaro Mwari akazviona. Ana Gabriel ndovenga vambomudza kuti time iyi yakareba but havana kuzomutsanangurira time iyayi kuti iri kumbotangira papi ichiperera papi. Chikonzero vasina kugona kudaro munhu akabva afenda. Saka ndobva watoti ngatimumirirei azoita right tipedze lesson yatamuudza iyi yekuti nyaya iyi iri kuzikanwa naMwari panopera 2300 years Mwari achaigadziridza. Saka pavakamuona akustadha achiverenga bhuku raJeremia paya Gabriel akabva atumwa kunzi chienda manje uchinomubatsira time dziya dzakamuvhiringa. Endai pachapter 9 ipapo pasi Daniel chapter 9 verse 21 na 22. Daniel 9 verse 21. Ndakati ndichataura pakunyengetera uya murume Gabriel wandakanga ndaona pane zvandakaratidzwa pakutanga ndaneta kwazvo akasvika kwandiri nenguva inenge yechipo chamadekwana akandidudzira akataura neni akati Daniel ndauya zvino kukuvigira njere nekunzwisisa. Pastor mukutaura kwanhasi vanhu vanoti malevels malevels aive naDaniel pastor aiwa aive munhu waMwari. Mazwera achinzi iwe murume anodikana vaiziva kuti anogona kumbokonfuswa but shungu dzake ndedzekuti dai ndanzwisisa zvese zvinodiwa naMwari. Vateereri pane zvimwe zvinogona kuita kunge zviri kutiomeka but Mwari anoverenga mwoyo. Iva neshungu yekuti Mwari ndoda kuziva chakavanzika chenyu chemazuva ekupedzisira. Saka Daniel ndiye ambenga amudza. Saka hanzi naDaniel haakunyorega zvikanzi ndakabva ndaona Gabriel because Gabriel ndiye akambenga amudza. Zvikanzi Gabriel uya wandakamboona uya hanzi akabva atumwa ndobva uya kwandiri. Saka hanzi pakauya Gabriel akabva ati Daniel nyaya ndafambira ndoda kukubatsira nyatsoteerera. Nyaya ye2300 inoda skiri inoda kauchenjeri kuti uibate otherwise ungarambe uchikonfusika. Saka ndauya ndikuudze the best way yekuti uibate isakunetsei. Manzwa kavateereri ngatinzwei kuna
Gabriel achitipa maskire ekuti toibata sei nyaya iyi. I think apa akutoudzwa ndiso. Yeah, because Daniel akatopfura. Daniel akatoenda kare, right. Inzwai chaakatanga kuudzwa pana Daniel 9 verse 25. Right. Ingoverengai mafirst part chete iri kuti kudii. Daniel 9 verse 25. Naizvozvo chiziva unzwisise kuti kubva pakutemwa kwomurayiro wokuvandudza nokuvaka Jerusarema. Chimirai makadaro. Ndozvati nyaya yacho inokondinya. Ndidhaniel akuudzwa ateerera. Ari kunzi paya patapedzisira kukuudza wakafenda. Takuudza kuti panoda 2300 days dzinova 2300 years. Hatinogona kuzokuudza kuti dzinotanga kuverengwa kupi. Okay. Chibata chinechi. Right. Kubva pachatemwa chirevo chekuvandudza nekuvaka Jerusarema. Manzwe reva riri kuti kubva. Muchirungu inenge ichichi from. Ndozvandangoti mugumire ipapo. Okay. Saka panapa bhaibheri rakutiudza panotanga kuverengwa 2300. Right. Because ratoti from. Sei tiri kudaro nekuti Gabriel ndiye munhu mumwe chete akambotaura nyaya iya. Akaigumira panzira. Saka auya kuzopedzisa. Asina kupedzisa kuti iri kutangira kupi. Anga angopedzisa kwainoperera. Because kwainoperera ivati kumberi. But haana kutaura kuti ichimbotangira kupi. Akangosiyaudza munhu kuti maiwi ndezvemazuva ari mberi. Saka akuchiudza manje Daniel kuti inotanga kubva panotemwa chirevo ichi chekuti Jerusalema rivakwe rivandudzwe. Daniel aive kupapa pastor mambo pataura. Anga ari kuBhabhironi kavari muutapwa. Vari muutapwa. Vaive netarire here yekudzokera. Ya apa matauriro akaita Daniel pavhesi 1 na 2 akatoverenga kuna Jeremia. Ndo paakanzwa kuti Jerusalema richanovakwa futi. Saka vateereri ndiri kuitira kuti tibate ndima itese. VaIsraeri, vaJudha vanga vari kuBhabhironi vakatozodzokera kuJerusarema. Kwapera 70 years dziya dzanga dzichistadwa na Daniel. But maitikira azvakaita anotsanangudzwa mubhuku rebhaibheri rinonzi Ezra. Bhuku raEzra riya pastor. Ndo zvimwe zvarinobatsira. Okay. Pana Ezra chapter 1 pastor. Mambo aitonga ainzi Koresh. Alright. Cyrus. Alright. Paakangotanga kutonga vanga vamaMedo Persian vakunda Babylon. Akabva arayira kuti vanhu vese venga vari nhapwa kuno kuBhabhironi vanoda dzokerai kumusha kwenyu. Munovaka temberi munamate Mwari wenyu. Akatoita chirevo chake chine gore racho raakatoita. But vari kuvaka vadzokera vanhu. Pane vanhu vakatanga kuvanetsa pastor. Pavaivaka paya. Kuvati ndiani akuti ivakai kusvikira basa raiitwa rambomiswa. Okay. Cyrus akatozofa. Ndobva kwaiva mambo ainzi Darius. Ndobva atsvaga munhoroondo atombomisa basa riya kusvikira basa ramira. Patinosvika pana Ezra chapter 7 pana mambo aitonga muchirungu anonzi Artaxerxes. Chirungu ameno ndoda kuti muzoverengera vateereri neshona. Mambo iyeye akazopa chirevo pastor chekuti temberi manga muchiivaka hongu. Chiregai kwete kungonamata chete mutemberi nekuivaka. Vakai futi Jerusarema racho guta rese. Kana mari vaka ibvai mameka sure kuti maisa utongi hwenyu kureva magavhena masabhuku enyu imi mechiJudha. Muzvitonge nemitemo yenyu muchinamata guta muri vake sezvaraive sezvamunoda imimi. Ndoda kuti muverenge pana Ezra 7 verse 11 na 12 neverse 25. Okay. Ezra chapter 7 verse 11 na 12. Verse 11. Zvino ndiwo mashoko emwadhi iyo mambo Atashasta yaakapa Ezra mupurisita nomunyori. Iye munyori wamashoko emirayiro yaJehovha nezvaakatemera Israeri. Atashasta mambo wamadzimambo kuna Ezra mupurisita, munyori womurayiro waMwari wokudenga wakakwana namamwe mashoko akadai. Verse 25. Zvino iwe Ezra, nenjere dzaMwari wako dzawakapiwa iwe, chigadza vatambi vemhosva navatongi vangatongera vanhu vose vari mhiri kworwizi mhaka dzavo, vave vanhu vanoziva mirayiro yaMwari wako, ugodzidzisa mumwe nomumwe usingaizivi. Pane ndima dzandati mujambe dziri kutsanangudza zvaive munwadhi
kana kuti mumutemo wanyorwa namambo Atashasta. Alright. Asi ndanga nchida kuti mungoona bedzi kuti akatonyora akati ndina Atashasta. Ndobva apa nwadhi kuna Ezra. Right. Ndobva atonzi pamunosvikako chigadzanai magavhena. Right. Saka ndopanzi naDaniel. Kuna Daniel 9 verse 25. Ari Gabriel ari kuudza Daniel. Ndopanzi pamuchanzwa chirevo chaAtashasta. Chinotaura kuti Jerusarema rivakwe uye rivandudzwe. Kubva pamunongonzwa chirevo ichocho chatemwa chibva matanga kuverenga 2300 dziya idzi. Alright. Zviri kukuchekereka mai. Saka Gabriel aitozva kuti nguva iyi ichiri mberi. But ari kuti pamunongonzwa chirevo chaAtashasta chatemwa. Kureva kuti that decree yapinda into effect. Chibva matanga kukaunda. Saka ipapo pastor munogona kutondibatsira nemi vateereri. Ndoziva kuti kuvateereri kwedu muri kuvafundisi vakawanda vamwe vakadzidza bhaibheri, because bhaibheri parinonyora pastor unonzwa chiti negore rakati rekutonga kwamambo Ningi negore rakati charinonyorera richidaroka rinoziva kuti kune vari interested nemadebts. Saka mukudzidzwa kwebhaibheri wajoinidza mastatements ese aya anenge achinzi gore rakati akafa atonga makore akati negore rakati. Ukazvijoinidza vanodzidza bhaibheri pastor vanobvumirana kuti chirevo chamambo Atashasta chakaitwa mugore ra457 BC. Ameno kana makatombosangana nazvo makasangana nazvo. Saka vateereri kwamuri uko ndiri kukumbira kuti nyorai nhamba iyi pasi. 457 BC ndo gore riri kunzi naGabriel rakatemwa chirevo naAtashasta panotanga kuverengwa 2300 days dzinova 2300 years. Saka pastor zvatoda kuita ka Gabriel akanga angoti nguva yakareba iyi ingodzokorora yenyu pana Daniel 8 verse 19 ne26. Daniel 8 verse 19 ne26 ingoidzokorai. Akati, tarira ndichakuzivisa zvichavapo panguva yokupedzisira yokutsamwa kwaJehovha, nekuti ndezvenguva yakatarwa yokupedzisira. Verse 26. Chimira yenyu. Saka 2300 days dziri kutonzi nguva iyi ndeyekupedzisira yakareba. Chandati muverenge pastor ndoda kuti nditsimbidzire muvateereri kuti haasisiri madays, chiprofita amayears. Saka tiri kukaunda 2300 years kubva pana 457. Saka zvatinoita kana uchiedha 457 iBC Jesu asati auya. Saka nzira iri nyore yekuedha 2300 years tichibva pana 457 nengada yekuti 457 kuseri Jesu asati auya. Nzira iri nyore vateererika munoisa 2300 days padenga moti minus 457. Tiri kuminus rei nekuti kuBC kunonzi BC Jesu anga asati auya. Kuna BC na AD. Saka pastor torai bepa itai chop tisatanzwa kambo. Ingonyorai pabepa renyu iroro. Itirai vanhu metsiyo nyorai 2300. Nyorai 2300 chitai minus 457 muri kuita chiwekai inotipa 3481 inotipa 1843 ndo metsi inobuda ipapo. Chirege kutaura kunge metsi makore atiri kutaura. Saka inotipa gore ra1843. Handitika but pametsi yenyu pastor pane pandoda kungogadziridza pekuti vateereri vabate togona kushangwa. Panokaundwa makore kuti BC na AD hapana gore rinonzi 0 pakati apa rinojoinidza ari mairi. Sezvinoita number line yekumetsika. Number line yekumetsi inoti ikati -5 -4 -3 -2 -1 0 1 2 3 but kumakore hakuna time yakadaro. Saka nengari kuti hapana gore rinonzi 0. Edherai gore 1 pametsi yamabuda nayo iyi. Tikaedhera 1 inoita 1844. Deti iroro ribatei vateereri. Ndo patinoda kusikotangira tichisumudzira tanzwa kambo. But deti riri kurevei? Riri kureva kuti ndo panoperera 2300 years. Tikusiko ipapo pastor. Tati vabate deti rekuti kudi 1844. Haichisiri metsi ba. Ratoo deti chairo kureva gore ra1844. Regai timbonzwa kambo.
ndoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro pamsana popemudza wake ndichagara kumushako ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndichamuona mambo wangu ndoita mutemo wake achiri kunditungamira dakara kumusha kwake ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake. Tinomuchingamidza zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu 2300 days. Ngatifambei pastor. Right. Tiri pana Daniel 8 pastor. Ingosamaraizai because pabuda kuti Daniel akatanga udzwa kunzi nguva yakareba ndobva afenda. Pachapter 9 Gabriel ndobva adzoka kuzomutsanangurira zvikanzi tinotanga kukaunda papi pastor? Zvakanzi tinotanga kukaunda pachatemwa chirevo naAtashasta chekuti dzokerai munovaka nekuvandudza Jerusarema zvakaitika muna 457 BC. Saka tikatanga kuverenga ipapo tikatutsira 2300 years tinosvika mugore ripi? Tinosvika mugore ra1844 AD. Ayo, totanga tasvika ra1843 ndikuitira kuti vanhu vedu vanenge vachiweka. Right. Tinosvika 1843. Right. Kosei tazoenda pana 1844 pasi. Takazoona kuti hakuna gore rinonzi zero nekuti kana tichibva kuna BC tinenge tichisubtract tichiuya saka tikabvisa 457 hakuna gore rinonzi zero saka tazoedhera 1. Chinosiyana time nemetsi. Metsi kune inonzi zero asi kutime hakuna gore rainzi zero pozonzi 1. Saka tinobva taedhera gore 1 tosvika 1844. Right. Saka pastor ndoda kuti nditaure zvazviri kutoreva. Zvazviri kureva vateereri zviri kutoreva kuti muchiprofita chaMwari rutongo rwakataurwa naDaniel chapter 7 rwakatanga 1844. Ndo zvazviri kutoreva pastor. Ende kuDaniel kwanzo futi
or kunozotanga after 1798 saka zviri kuwirirana zvikuwirira tichadzoka ipapo nekukasika saka toda kumboona imwe ndima 1 tione kuti zviri kuwirirana here because 1844 haikona tiri kutaura some 170 years ago somewhere there ndimanje manje handitika handi kuna acts 17 vhesi ya 30 na 31 pastor mabasa 17 pavhesi ya 30 naizvozvo mwari wakarega hake kurangarira nguva dzokusaziva asi zvino unorayira vanhu vose kwose kwose kuti vatendeuke nekuti wakatara zuva raachatonga nyika naro nokururama nomurume waakagadza akasimbisa shoko iroro kuna vose pakumumutsa kuvakafa. Mwari ari kunzi akatara zuva kureva kuti chinhu chakatotarwa kare. Pauro paaiparidza mharidzo iyi ari paAthens pastor aitorifeya kuchiprofita chaDaniel chaaitoziziva kuti dheti rinotanga judgment rakatotarwa muchiprofita chani chaMwari. But pandiri kuda ndepekuti Pauro akararama nguva ipi? Pauro akararama tingati mu1st century AD. 1st century AD. Before 100. Before tisatati 100 AD. Samwe ikoko kunana AD 60. Ikoko. Saka paari kunyora achitaura nyaya iyi ari kutoti zuva rerutongo raive mberi. Aminoti muri kundinzwe pfungwa yandoda kuburitsa bedzi ndekuti tione kuti 1844 dheti rechiprofita iri riri kuwirirana here nedzimwe ndima dzemubhaibheri. Kureva kuti mumazuva ana Paul vaitoona zuva rerutongo riri nechemberi. Raitoonekwa riri mberi. Of which 1844 kumberiwo kwenguva yana Pauro. Saka zvinobva zvaita kuti tive safe. Pane ndima yamataura kuna Daniel 7. Verengai vhesi 25 nendima yekutanga ya 26. Tione kuti mberi kwacho nechepapi. Isusu tane anzeduka but tikuitira kuti bhaibheri ribatsirane kuti tinyatsoona kuti patiri kufamba apa ndipo here. Daniel 7 vhesi 25 ne26a. Uchataura mashoko okumhura okumusoro-soro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva, asi kutonga kuchatanga. Saka bhaibheri riri kuti paiitwa maactions the Christian church neperiod yavakabata zvaisvotesa Mwari zviya kusvika muna 1798. Bhaibheri riri kubva rati pavhesi 26 asi kutonga kuchatanga. In other words, bhaibheri riri kuti tapfuura 1798 ipapo chitarisirai beginning yejudgment. Chirungu chine chati and judgment shall sit. Saka pastor tati 1844 na 1798 dheti 1844 kumberi kwa 1798 saka pari right kapo. Saka muri kuonerwa tere kuti Pauro ari kuratidza kuti judgment yaive mberi kwa AD 100. Daniel ari kuratidza futi kuti judgment yaizotanga after 1798. Saka dheti rekuti 1844 ndosaka makanzwa Gabriel akataura kuti nderezvokwadi. Makamunzwa achitsimbidza zvinongoda uchenjeri kusvika pari. Akatonzi mira ndikuudze maskiri ekuti urinzwise but kutaura chokwadi nyaya ye2300 days hanzi Daniel ingwaya yakareba asi ndeyechokwadi. Saka patiri kuti ndo pakatanga judgment ndikati patiri kuti ndiri kukanganisa pari kunzi neshoko. Very good. Pari kunzi neshoko ndo pakatanga judgment. Chii chiri kutsanangurwa chine chiitika? Dzokorai Daniel 7 vhesi 9 na 10. Daniel 7 vhesi ya 9. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo. Mumwe akakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguvo yake yakanga yakachena sechando, uye vhudzi romusoro wake rakanga rakaita samakusha akanatswa. Chigaro chake choushe yakanga iremera zveyomoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Rwizi rwomoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake. Zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine 10, zvezviuru zvine 10. Kutonga kukatanga, bhuku dzikasaruka. Saka zvazvakureva pastor ndoda kuedza kubatanidza ndima dzese idzi kuti vateereri vabate. Chakavanzika chaMwari chiri kuti Bhabhironi kana yapfuura kuna yaMedo Persia, Medo Persia kana yapfuura kuna yaGreece, Greece ikapfuura kuna yaRoman Empire, yobanzuka yoti pa10 nations dzemuEurope. Nhatu dzacho dzoparadzwa neThe Christian Church yaane muzinda kuRome. Painenge ichiita izvozvo kutonga kuchatanga muna 1844. Muri kuona zviri kutaura kana? Saka kutonga kwatsanangurwa chii chiri kuitika pastor? Rutongo ruri kuitika kuri kunzi ari kutonga ndiMwari. Yes.
parutongo urwo ngirozi dziri kuuya nemarekodzi sekurarama kwatinoita everyday, zvatinoita zvese nezvatinofunga, zvatinotaura zvinorekodwa nengirozi mumabhuku. Yes, Pastor. Saka ngirozi ndo dzakaonekwa kuna Daniel dzichienda nemabhuku aya kunoratidza kuti nhingi akararama so pamberi paMwari. Thank you, Pastor. Vanenge Jesu aripo vaya vakatenda vakatendeuka vakareurura zvitema zvavo, Jesu anenge achivareverera kuna Baba. Chimbomirai makadaro. Zviri kutaurwa naPastor izvi ndo process yakatanga 1844. Dheti iri tariwana kupi vateereri ndo ratiri kutaura riya kuti rakaudzwa Daniel naGabriel kunzi nyaya iri kuitika iyi ichauya, rutongo ruchatanga after 2300 days, dzinova 2300 years. Dzinoverengwa kutangira papi? Kubva pana 457 BC tosvika 1844. Ndo process iri kutoitika. Pastor, chandiri kutsimbidzira apa munoziva kuti kudei pane kakutaura kari munharaunda kekuti ukanzwa vana vachiitirana zvakaipa unonzwa mumwe aiti uchanotongwa kudenga hamene uchanotongwa kana nyika yaguma. Zvinonosiya pfungwa muvatendi sekunge rutongo ruri kumberi. Yeti kudzidzisa kwebhaibheri vateereri, rutongo rwakatanga 1844. Paruri kutanga chii chimwe chinobatsirwa nerutongo? Daniel 8 verengai vhesi 24 na25 mobva maenda Daniel 8 vhesi 13 na 14. Daniel 8 vhesi 24 na 25. Verse 24. Simba rake richava guru, asi hazvingaitwi nesimba rake chairo. Uchaparadza zvinoshamisa, asi uchafara pane zvose zvaanoita. Uchaparadza vane simba navanhu vatsvene. Zvino nokungwara kwake uchafambisa nhema noruoko rwake. Uchazvikudza mumwoyo make nokuparadza vazhinji vakafara havo. Uchamukirawo muchinda wamachinda, asi uchaputswa zvisingaitwi noruoko rwomunhu. Verse 13 na 14. Daniel 8 verse 13. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura, zvino mumwe mutsvenezve akati kuna iye wakanga achitaura, ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika rini, izvo zvechipiriso chinopiswa nokusingaperi nokudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zviregwe zvichitsikwa netsoka? Akati kwandiri, kusvikira madekwana namangwanana ane zviuru 2,300 ipapo nzvimbo tsvene ichanatsa. Gore ra1844 Pastor, rakakosherei kuburikidza nepamaverenga? Chekutanga rakakoshera utaona ndo pakatanga rutongo ruri kuitika kudenga. Pamazoverenga apa panga pari kutsanangurwa maitiro anosembura the Christian Church. Azosvika pakuti vanga vachidzonyongedza basa raJesu remusanctuary nekuchinja mitemo yaMwari nekufambisa nhema. Kusvikira ngirozi dzabvunzana, nhai wedu zvinoramba zvakadaro kusvika rii? Saka dheti iri futi ra1844 imhinduro futi yekuti kudzonyongedzwa kwebasa raJesu remusanctuary nekufambiswa kwenhema uko, imimi vatendi don't worry, panopera 2300 years nyaya yese ichaiswa pachena. Kana ndanzwa zvakanaka nokuti imimi chakanetsa vaitaurirana ngirozi idzi dzakatinzwa pane zviri kuitwa nechechi yemakristu zvekuti maitiro ayo nenhema dzairi kufambisa vanhu havachanyatsonzwisise basa raJesu raari kuita musanctuary. Exactly, Pastor. Zvikanzi saka muruda kungosiya zvakadaro kusvika rii vanhu vachikonfuswa vachitendeswa nhema uye mirayiro yaMwari ichityorwa ichichinjwa mitemo yaMwari zvicharamba zvichingosiyiwa zvakadaro kusvika rii? Zvikanzi aiwa zvichazogadzirika asi rini? Zvikanzi panoperera 2300 years kureva kuti basa raJesu remusanctuary richanyatsojeka rekumiririra vatsvene parutongo runenge ruchiitika mudenga richanyatsojeka. Plus nyaya yenge ichisembura yekufambiswa kwenhema, Mwari ari kuratidza kuti ndofunga pane plan panopera 2300 dziyaka pari kuratidza kuti Mwari anenge ane plani yekuti vanodavo vachiratidzwa chokwadi chese, kureva kuti chero mitemo iya yakanga
yambotsorwa neChristian church kureva kuti inenge yakupiwa special attention, kureva kuti Mwari mumaitiro ake achaita kuti paite movement inonoisa pachena kuti izvi ndo zvanga zvichiitwa izvi, haizi mhosva yenyu vatendi. The Christian church ine muzinda kuRome ndo yakafambisa nhema dzese idzi, but panopera 2300 days Mwari achaita kuti paite boka kana movement kana dzidziso inoita kuti vanhu vachiratidzwa pachena kuti aiwa mitemo yaMwari yakamira so. kureva kuti kana ndiri kunyatsokubata muri kuti mimi kubva pana 1844 kuchamutswa boka rinodzidzisa kuti mitemo yaMwari haina kuperayo. Ndizvozvo pastor, mutemo wesabata uchiripo, ndizvozvo zvifananidzo hazvifanire kunamatwa, yes, uye Jesu achiri pabasa rake musanctuary yokudenga, ndiye mumiriri ari one pakati pevanhu, because zvanga zvaitika munhorwende the Christian church papane vanhu vakawanda vaitora nzvimbo yekunge vanomiririra pakati pemunhu naMwari. Saka zviri kunzi izvo zvese zvinosembura nhema dzese idzi tichazvikorekta. Mwari ane zano rekuita macorrections ekuratidza chokwadi chake panoperera 2300 days. Saka muri kuona dzakakosha pasi kuti 1 uri kuziva patanga rutongo, 2 ndopekuti anodake kutsvaga chokwadi chaMwari anofanira kuchitanga kudzengerera kutangira makore ayo otsvaga kuona kuti ndepapi nderipi boka riri kufambisa chokwadi chaMwari chemusanctuary nekudzidzisa vanhu mitemo yaMwari. Saka maiona iramba achinzi nyaya ye2300 Daniel yakakosha please, yakuitira hayo kure but ibatisise yakadaro yakakosha. Toda tumuerenge vhesi rekupedzisira pastor pana 2 Peter chapter 1 verse ya 19. 2 Peter chapter 1 verse ya 19. 2 Peter 1 verse ya 19. 1 verse 19. Uye tine shoko rouprofita rakasimba kwazvo, kana munoita zvakanaka kana muchiriteerera, rakaita somwenje unovhenekera mune rima kusvikira utonga uchitsvuka nenyama sasa ichibudira mwoyo yenyu. Manzwe here pastor, hanzi dai tichida hedu kuteedzera shoko rouprofita iri, hanzi rakasimba chokwadi, rasiyana nezvimwe zvinogona kuva zviriko zvinonzi uprofita, asi zvatadzidza izvi hanzi rinoita semwenje unovhenekera. Ndo pandoda kungotsanangura muoneka vateereri maonere kuvhenekerwa kwataita sofa kuti tabva mumazuva aDaniel eBhabhironi, Medo Persia, Greece, Roman Empire, divided Roman Empire, nhoroondo yeThe Christian Church, judgment ichitanga 1844, movement kana kuti kudzidziswa kwechokwadi kuchitanga kuchioneka after 1844. Muri kuona taakutoswedera makore atari, taakutoswedera kuno. Saka manzwa Mwari ari kuti haaite chinhu asina kuzivisa varanda vake manje. Saka Jesu haizaiuya zvinhu zvisati zvajeka. Vanhu vaifanira kujekerwa kuti rutongo rwatoko pastor. Vanhu vaifanira kujekerwa kunzi dzidziso yechokwadi yaifanira kuzotarisirwa nevanhu after 1844 inodzoseredza basa raJesu remusanctuary panzvimbo yaro nemitemo yaMwari ichidzoswa. Saka manzwa tichiti 2300 days kurevei? I2300 years dzakaperera muna 1844 rutongo kudenga ruchitanga nedzidziso yechokwadi yenge yakanganiswa neThe Christian Church mumazuva emadark ages payanga ine muzinda kuRome. Saka zvaakuchigadzirika. Onekai vateereri vedu. Tinoda kutenda vateereri Mwari ati maita yenyu mufundisi. Tibatei panhamba dzinotevera idzi tirambe tichibetserana pane zvakawanda zvakasiyana siyana. 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari ngave nemi akuchengetei tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwe dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire